Vadikani, tinokukwazisai svondo rineri. Tinoti makadii, tinoti mawikendi enyu yanga yakadii, tinoimba kuti mamuri right. Isu tinofara, tinochengetwa naMwari. Tinokukwazisai zuva ranhasi, tadzokazve neshoko rekuti izvoni remukadzi womushunemi. Harina mboreba, but I think mavhesi akati rebei, saka ndoda kuti ndivierenge. So zvine chekuita nekutenda hazvo. Ndoda kuverenga kuna madzimambo echipiri, chapter 4 verse 20. Ndichaverenga nechirungu because reshona harina mbonyatsonditsanangurira zvandakafarira, saka munogona kuzodzokorera henyu neshona, saka ndichaverenga. So the servant took him home. Ndopanotangira apo. Saka tinoziva nyaya yemukadzi womushunemi kuti anga asina mwana handiti. Saka Elisha akamunamatira akava nemwana. Mwana enubva arwara bva azofa. I'm sure many people know the story. Pamwe mwana havazivi, but ndonyaya yacho. Munogona kuzoiverenga yese hayo kuna Kings, kungoti yakarebesa zvokuti. So ndonyaya yacho. Saka mwana uyu akazenge afa but achiri mudiki. After mukadzi uyu apiwa mwana, ambogara makore vasina mwana handiti, vakapiwa mwana uyo ati kure ndobva afa futi. Saka ndopandikutangira kuverenga apa. Hanzi one day when her child was older, he went out to help his father, who was working with the harvesters. Suddenly he cried out, "My head hurts, my head hurts." His father said to one of the servants, "Carry him home to his mother." So the servant took him home, and his mother held him on her lap. But around noontime he died. She carried him and laid him on the bed of the man of God. I'm sure takamboverenga kuti anga vazovaka imba yemunhu waMwari kuti paanenge achipfuura nepo ane pekugara ane pekurara. Saka baatora mwana paanomuradzika chiimba muya muya. Hanzi she sent a message kumurume wake, to one of the servants, and a donkey, so that I can akatizvo message yakati hanzi send one of the servants and a donkey so that I can hurry to the man of God and come right back. Saka murume akabva abvunza zvikanzi, why go today? He asked. It is neither a new moon festival nor Sabbath. Iye akati, it will be all right. In fact, maversion mazhinji akati everything is all right. Saka ndakavhundutswa nepapapo nekutenda kwamai avo, because we know kuti in a normal setting like in our culture isusu muAfrica, I'm sure almost everywhere, kuti chinhu chakakosha chakadaro chikaitika kuti mwana afa kana kuti mwana arwarisa, unomhanya kunoudza kamurume wako because ndiye baba wemwana uyu, ndiye ari padhuze. Kana pasina baba kana kuti any other person, family member, wokumuzivisa kuti ndo zvapo ndo zvaitika. But amai ava hanzi vakangonomuradzika mumba memunhu waMwari. Murume akabvunza kuti sikumboda kuenderei kune munhu waMwari kwaanogara, akati zvese zvakanaka. Saka ndakanyatsofungisisa ndikafunga kuti amai ava, it means kuti pavakazoita mwana handiti, vakagamuchira ukuru hwaMwari, vakagamuchira the possibilities anowanikwa muna Mwari. Because ndofunga vakafunga kuti handina kuita mwana kwemakore ese aya, asi Mwari vakandipa mwana. Saka akanyatsokonvinswa pakadzika pemwoyo wake kuti kana Mwari vakambondipa mwana uyu, vanotadza nei kumumusa. Saka akaramba kutaura mashoko ari negative, because akaramba even kuudza murume wacho kuti mwana afa, because anga akatogutsikana mumwoyo make kuti mwana ari kumuka. Ndakanzwa kutya nekutenda kwakadaro, ndikati Mwari ndipewo kutenda kwakadaro. Kazhinji zvinhu zvikuru zvakaitika muupenyu hwedu, this is a normal situation, it happens to everybody, even me. Kundotanga kumhanya pamukuridza mheri chaiko kuti nhai vedu uya musondibatsirawo chakati chazoitika yowe.
kana kuti chiremba chayakakudza bad news, unotanga kutsvaga foni, the first important person mupenyu hwako wotanga kutochema, chiremba vati zvakazvati wakutozviona uri mubhokisi amai mwana wakutovigwa vanhu vachitochema panhamo yako. Ndiri kutotaura zvinoitika, ndo zvinoitika kwatiri. Uri kungokombe hangu nerutendo rwamai ava kuti hei, dai Mwari vatipowo kutenda kwakadaro hama dzangu. Zvinotyisa, like kunyatsodzika midzi muna Jesu, kuti havana kuzungunutswa, imagine nerufu. Imagine the story kuti munhu anoti all is well kuna baba vemwana. Vadikanika, rutendo rwakadaro runotyisa. Mwari ngavatibatsire kutenda kusvika pakadaro, kuti tisazungunutswe nezvinhu zvatinoziva kuti God is above zvinhu zvese zviri pasi panapa. Hapana chinonzi chiri pamusoro paMwari. Pane shoko randogara chingodzokora rakataurwa naJesu, anzi with men it is impossible, but with God all things are possible. And I believe kuti zvinhu zvinotishandira isusu maererano nekutenda kwedu. Saka amai ava vakatoitirwa nekutenda kwavo. Mwana iye akatombotswa, akatozofamba, akatozokura, ende nyaya yayo ikatonyorwa ndoyatiri kuverenga. Saka Mwari vatibatsire vadikani, rutendo runotyisawo. Chokwadi. Aiwa, toda kutenda Mwari neshoko rakasimba kudai. Ndabva ndafunga imwe vhesi iri kuna Zvirevo chapter 3 vhesi 5 inoti izvoni, vimba naJehovha nemwoyo wako wose, urege kuzendama panjere dzako. Zvamataura Sidhoni kuti mai ava vakaziva kuti ndakapuhwa mwana uyu naMwari, nguva yafamba, vambona mhenu zvavanga vaita kumashure uko zvichiramba, ndobva vazopiwa mwana. Vakatoona kutoti aiwa, mwana uyu ndinodzokera kuna ivo vakandipa mwana. Chandishamisawo ndechekuti havana kana kuudza murume wavo. Pamwe vakafunga kuti ndokuvhundutsa murume, igai ndingoenda ndinoudza munhu waMwari kuti makandipa mwana uyu afa. Saka mai vakabva vatomhanya kune munhu waMwari, mwana akamuka. Zvamamutsvaka zvazvo kuti vaitovimba kuti mwana uyu anomuka, kana vakambondipa anotomuka, anotadza nei vakambondipa. Ndobva ndafara Jesu vachitaura vachiti izvoni, ini ndinomutsa zvese. Mupenyu anorwara anopora, neakafa wacho anotomuka. Saka tikangozivawo kutenda bedzi, tirege kumhanyisira kupanika. Zvinhu zvikaitika ngatidzikame, tizive kuti aiwa, vanogona zvese ndivo Mwari Pamasimba Ose, vari pamusoro pezvinhu zvose. Zvinhu zvese zviri pasi. Ndosaka maiona Jesu akafamba pamusoro pemvura, vaitoedza kutaridza kuti ndinofamba pamusoro pematambudziko ako, pamusoro penhamo, pamusoro pekufirwa, pekuchema, ndinotsika. Saka Mwari ngavatigonese tivimbe naiwo. Zvishuwa zvinorwadza, zvokufirwa ndeimwe nyamini tinonzi zvokupedzisira zvachona. But mukadzi uyu akagara pasi, vatora mwana wake vakunemisa pamusoro, ndobva adzikama, ndobva atuma zvaakatuma, ndobva mabhiza auya, ndobva aenda ega. Haana ambozva zvokuti wafirwa nemwana wavo ukazowana wachembera, wadai aizvibonderedza nokuita sei. Asi akati kana Mwari ndimi makandipa, mwana uyu afa. Mwari vakati zvinotoita sei, mwana ndobva atomuka. Ndozvakaita kana murume anonzi Jairasi uya, atoudzwa nevamwe kunzi chega kunetsa Jesu, mwana uyu afa. Jesu akamuti tenda chete, ndobva angoshinga achitenda, ndobva mwana atomuka. Saka tofanira kuziva watakatenda kuti vane simba guru, vanomutsa nezvakatofa. Zvinonzi hazvichaitiki vanozviita, sezvamataura kuti kune vanhu hazvigoni, asi kuna Mwari Wamasimba Ose zvese zvinogoneka. Saka dai Mwari vakatibatsira tive nekutenda kwakaita saukwamai ava. Unoziva tingadai tisingamboneseki vadikani, tingadai tisingamboshupiki, tingadai tisingamboiti kun'anga, tingadai tisingamboiti kumapostori, tichingoziva kuti vaidu vanotigonera. Zvino nokusaziva nehamheno nokutya nekupanika zvese, ubva watopinda mune zvimwe zvinhu zvamambotaura kuti dhokta vanotaura. Dhokta ndidhokta havasi Mwari. Dhokta pane paanogumira, Mwari vane pavanotedzisa zvese. Saka kana ivo madhokta mamwe acho anotaura kuti aisadhiswa naMwari. But munhu anobva atopererwa dhokta vazoti iye achitore munhu. Saka tikazivawo kuvimba naye, zvedu zvinoendeka.
Mhm. Ya, mazvinzwira vadikani, hatina mumborebesa svondo rineri kuti musanete. Murambe muchilaika, muchisheya, So, ndoda kungoti ndinamate. Tichivhara, tinovimba kuzogonai futi svondo rinotevera. Ndinamate. Baba, tinokutendai manheru ano. Tinotenda tichinyengetera munhu wese akanditarisa achazoona vhidhiyo iyi. Kuti mubatsire munhu wese ari panguva yekupererwa, ari panguva yedesperation, ari panguva yekufunga kuti Mwari vandisiya kana kuti Mwari havagone izvi, kana pamwe akatoyera dambudziko rake akaona sekunge rakakura kupfuura imimi. Baba, batsirai mirangariro yake kuti adzikame, mudzikamise Jesu, mupe runyararo, mupe pisi yenyu inobva mamuri, Mambo Jesu. Murangaridzei kuti ndimi Mwari, murangaridzei kuti ndimi murapi, murangaridzei kuti ndimi makasika denga nenyika, murangaridzei munhu akanditarisa uyu kuti mweya waari kufema nawo unobva kwamuri, ndimi Alpha naOmega, mavambo nemagumo. Sandinonyengetera munhu wese achaona vhidhiyo iyi ari panguva yakaoma, nezita raJesu, amen. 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 Tinokutendai vadikani, muve nenguva yakanaka mukomborero.